Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kwanga kuri sei kumabasa kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Zita ranguwo ndinoitwa Ruvimbo, not her real name, uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Pari zvino ndiri kurarama hangu ndiri munyika inoyi yeSouth Africa uko kwandiri kushanda as a maid, uye zvekare ndine mukomana wangu uyo wandiri kudanana naye. Saka ndichiuya pano nenyaya yangu iyi ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndinofanira kuti ndinge ndichimuudza here? Inini naye we are staying in different provinces, but pane zvimwe izvo zvakaitika pandainge ndichiri kuZim ndisati ndauya kuno kuSouth Africa. Saka inini ndakakurawo ndichichengetwa nagogo vangu kumamisha, and I was raised by my grandmother. This was after vabereki vangu vashaika. Amai ndo vakatanga kushaika, then baba ndokubva vazoshaika afterwards when I was still very young. Saka ivo gogo vangu, I can say kuti she was like a mother, a father kwandiri. Saka gogo vangu ivo vanobva kuMalawi. Gogo vangu vainge vaine zvimwe zvinhu zvakawanda zvakati wandei zvavainge vachindiitisa mukukura kwangu, but ndainge ndisati ndakamboenda navo kun'anga. But most of the times ndaiti kana ndikavabvunza kuti asi nhai gogo, zvose izvi zvatiri kuita tiri kumbozviitireiko? Sometimes vaikwanisa kungondimutsa vobva vati ndiperekedze, ndobva ndatovaperekedza kumakuva. Then taiti kana tasvika kumakuva kuya hapana kana zvavaizomboita, vaingoramba zvavo vakamira. 5 minutes later vobva vati handei zvedu kumba. So ndisati ndauya kunoku, this was last of last year, ndakabva ndazongokaruka ndatanga kurwara. Ndakati ndatanga kurwara kudaro ndainge ndichinzwa sekunge munhu ari kuda kubatwa neflu, zviya zvekuti kana wava kuda kunobatwa neflu unenge uchinzwa kuti une muscle aches all over your body. So ndakabva ndazombozama zvimwewo zvemishonga zvakasiyana siyana, vana zumbani chii nechii, but nothing seemed to be working. Gogo vakabva vazoti ivo vainge vachida kuti ndinge ndichienda navo kune imwe shamwari yavo. Saka shamwari yavo uyu ndainge ndichimutya because iye murume iyeye anoita zvokun'anga, but vakabva vanzondimanikidza even though ndainge ndisingadi, because vakati vafonera shamwari yavo then vakabva vanzi vainge vachifanira kuti vange vachizoita kuti ndinge ndichizostima, kana kuri kunzi zvekustima zvinenge zvaramba, ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizouya so that vange vachizondigezisa zvichinzi zvinenge zvichireva kuti panenge paine mweya iyo inenge yakagara panyama dzangu. So ndainge ndanyanyisa kurwara ipapo, kana simba rekuti ndinge ndichiita nharo navo gogo ndainge ndisisina. Saka ndakabva ndazobvuma paya ndokubva tazoenda kumba kwen'anga iyaya. Patakaenda kumba kwen'anga iyoyo kwainge kuri somewhere kumapast 7. Then gogo nen'anga iya vakabva vazotanga kutora mimwe mishonga, midzi yakasiyana siyana nemashizha emiti yakasiyana siyana, then ndokubva vazotanga kubhoilisa mishonga iyaiya. Vakati vapedza kubhoilisa ndokubva yazoburwa pamoto poto iya, then ndikabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichifukira. Ndakabva ndazopiwa gumbeze ndokubva ndazotanga kufukira paya. So ndakati ndichifukira kudaro, ivo nen'anga iya vainge vachiteketerera, but zvavainge vachitaura ndainge ndisingakwanisi kuzvinzwa because ivo vainge vachitaurira pasi pasi zviya zvekuzevezera, vasingadi kuti inini ndinge ndichizvinzwa kuti pane zvavainge vachiita. But anyway, nekuda kwekuti gogo vangu ndainge ndichitongovimba navo, ndakangoti vainge vachiziva kuti zvose izvo zvavainge vachindiita vainge vachizviitirei. So ndakati ndapedza kudaro ndopandakabva ndazobuda mujira paya. Ndabuda mujira ndakabva ndazonzwa sekunge ndainge ndava nani, but when we were walking back home pakangokaruka pangobuda umwe murume achibuda musango ndokubva angouya pandiri. Murume uyu mukoma akabva angobata padumbu rangu. Saka murume uyu pandakamuona kuti ainge abuda musango, ini ndakabva ndazoda kutiza. Kuti ndinge ndichitiza ndakabva ndazotadza because ndakaita sekunge munhu abatwa nechadzimira, kuita sekunge ndatostroka ndisisina kana simba. Zvose zvainge zvichiitika ipapo, it was as if this was a movie. Murume uyu akati apedza kundibata kudaro ndopandakabva ndazonzwa
ndakazonzwa kuti ipapo paakandibata padumbu pangu achizononyangarika, ndakabva ndazonzwa kuti sekunge mainge musisina kana chinhu mudumbu mangu umo. Nanhasi uno ndizvo zvandinonzwa, kunyange pandakazoudzwa napasta kuti chibereko handina, chibereko ndakatobirwa kudhara nagogo vangu. Izvozvo ndinozvibhilivha because kubva ipapo kusvika pari zvino handitomboendi kumaperiods ende handina kana feeling iya normal feeling yekungonzwa kuti aiwa I'm still intact, chibereko changu ndinacho. I do not feel anything. Apo I kept on having this empty feeling in my heart kusvika pari zvino ndo zvandinonzwa. Ndinotonzwa kutoti chibereko chaicho handitomborina. Worst of all, nditori nema-physical signs anotorakidza kutoti chibereko handisisina because handichatomboende kumaperiods. But izvi zvekumaperiods zvakazotonyanyisa mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa. Ndisati ndauya kuno kuSouth Africa ndo pandakabva ndazorota dzimwe hope dzekuti nanhasi uno kana ndikafunga nezvadzo hope idzodzo dzandakarota dzinondityisa. Ndakarota gogo vangu ivo vainge vakabata future yangu mumaoko avo. Handizivi kuti ndingazviexplaina sei. Vainge vakabata destiny yangu mumaoko avo, then ndobva vazonoisa future yangu mune imwe hari, vakabva vazotora hari iya. Vakati vatora hari iya tainge tiri mumba, vakabva vazoirasira panze, vakabva vatanga kundiseka. Vakati vandiseka kudaro ndopa vakabva vangonyangarika. The following day vakabva vazomuka vakanditsamwira zvisingaiti. Then on that same night ndakabva ndazovarota zvekare vachiti ndauya kuzotora chibereko chako. Vakabva vazopinza ruoko rwavo musikarudzi mangu ndokubva vazondibvutira chibereko changu. Ndipo apo pandakazoya hangu kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuno kuSouth Africa, then mukomana uyu wandakazotanga kudanana naye akabva azotanga kundikurudzira kuti ndinge ndichienda kuchurch. Ndokubva ndatanga kuenda kuchurch. Saka pandakatanga kuenda kuchurch ndainge ndava kutozivikanwa semusikana wekumanifesta because each and every Sunday panguva iya yazvainge zvichinzi vanhu vari kuda kunamatirwa vanofanira kuti vange vachiuya kumberi, ndaitoendawo paya ndichida kunonamatirwa, but pastor vaingoti kana vakangoisa ruoko rwavo pamusoro pangu then ndaibva ndatotanga kutomanifesta ndichitobuda dhimoni ndichitaura zvimwe zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Vanhu vaiti ndaitaura imwe language yekuti hakuna kana ainge achimbokwanisa kuinzwisisa. So kuburikidza nekuzomanifesta ndakazoenda manje for a deliverance service, then ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti gogo vangu zvishua vakandibira future yangu uye zvekare vakanditorera chibereko changu. Ende vanotozviziva kutoti ndine mukomana uyo wandiri kudanana naye ari muno muSouth Africa. Saka hanzi ivo gogo each and every day vanoti kana zuva rava kuda kunodoka paya hanzi vanotanga kupika. Vachipika kudaro vanenge vachiomesera uyu mukomana wandiri kudanana naye kumusungira upenyu hwake. Ende iye anogara achingondifonera achinditi baby, mazuva ano mabatirwo andinoitwa nemadzikirira. I really do not know what is happening in my life. Mukatinge tichinamata, saka tinobva tanamata paya, but chinondirwadza ndechekuti iye haatozvizivi kutoti zvose izvi zvaava kusangana nazvo mulife make zviri kukonzereswa nagogo vangu. Iniwo futi ndinotya kuti ndige ndichimuudza kuti izvi ndo zviri kuitika kwandiri, handiende kumaperiods uye zvekare like mazuva awo andinenge ndichitarisira kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kumaperiods ndinobuda imwe discharge iyi inenge yakaita black. Sometimes discharge iyi kana ikabuda iri yemilky white, iyo discharge yacho inenge ini zvakaita kunge zvinyama ndisingazivi kuti zvinenge zvambobva kopi. Ndakamboenda kuclinic ndichiti zvimwe kuda ndine STI, but ndikabva ndati ko STI yacho yakabva kopi because all my life handisati ndakambosangana nemurume pabonde. And kana kuri kunzi zveshuwa chibereko handisisina, I don't want to lie to you people of God. Ini hangu gogo vangu kana ndikawana mukana wekuti ndinodzokera kumusha, gogo ini hangu ndinovaisa demo, kuvatema nedemo kana kuri kunzi izvi ndo zvavakandiita, because mumwoyo mangu I honestly hope kuti this guy uyo wandiri kudata is going to be my future husband. And nditoriwo netarisiro yekuti sezvo iye asina vana, I need to give him all the plenty of kids that he wants. But kana kuri kunzi ndakabirwa chibereko changu nagogo vangu, handizivi kuti ndichaita vekuita sei.
ndiyowo confession yangu iyi mukoma Nashi. Ndinokumbirawo kuti kana mukazondiposterawo nyaya yangu munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Pandiri kuda kuziva ndeapo pekuti ndoita sei, ndomuudza chokwadi here kuti inini chibereko I suspect kuti chibereko chacho handitomborina, ndomuudza here kuti izvi ndo zvandakaitwa nagogo vangu, please advise me. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Hei, zvakangoma hazvo Vedway, hanzi ndo zvandakaitwawo izvi nagogo vangu. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukoma Nashi, please post for me as hidden identity. Ndine confession yangu yekutiwo ndakadyisa bosi vangu tsvina yemwana nekuti vainge vava kundituka kuti ndiri kudanana nemurume wavo. Mukoma, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndinoshandawo kumayard pamba peimwe couple. Amai vepo mukoma, ivo vanoshaina, vanotuka, vanoda kuzviita munhu weklasi yepamusoro-soro. Apa ndiri ini ndinosara nevana vavo, ivo vaenda kubasa. Dai isiri nhamo, ndingadai ndakaenda hangu kumba kwedu. Dzimwe nguva murume wacho ndiye anoti kana ndikatukwa anobva azondikumbira ruregerero achiitira kuti ndinge ndichibata vana vake zvakanaka. Saka zvakazoitika mukoma Nashi ndezvekuti madam boss vakandirova nemugoti wainge uine sadza, vachiti sei ndichiti ndikanetsana newe murume wangu anobva auya kusaidi kwako. Mukoma Nashi, zvakandirwadza, ndakabva ndati ndinoda kuvagadzira saizi yavo. Ndipo pandakabva ndati paya pandainge ndava kubika chikafu, ndakabva ndazotora tsvina yemwana wavo mudiki ane 1 year 3 ndikabva ndaisa munyama, vakabva vadya. Mukoma Nashi, ndainge ndichingoda kungorivenja, but semunhu anonamata, zvinhu izvi zvandakaita zvinogara zvichingondidya mumwoyo mangu kuti ndakaita chivi chisingaiti, nekuti vana nababa varipira mhosva isiri yavo. Ei, Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo, zvazvakangoma hazvo Vedway. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, please post for me, asi ndinokumbirawo kuti chitupa changu munge makazochiviga. Ndiri musikana nemakore 26 ekuberekwa, ndinogarawo kuEpworth. Mukoma Nashi, yangu haisi confession but itori secret. Ndakarombeswa njuzu, saka izvi ndo zviri kuita njuzu yacho. Ndiri munhu uya wekuti ndine bitterness nevabereki vangu zvekuti handikwanise kuvaregerera. Saka mukoma, ndakaberekwa ndiri HIV positive, ndikabva ndazodiscover kuti ndine HIV apo pandainge ndava form 3. Pose pandaikura ndaingopiwa mapiritsi, amai vangu vachinditi mapiritsi awa ndeemwoyo, nekuti pandakakuzvara ndakaudzwa nachiremba kuti mwoyo wako muhombe plus une mvura yakawanda, saka unofanira kunwa mapiritsi aya everyday kuti unge uchizorarama zvakanaka. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakati ndava form 3 kwakauya vanhu vaya vanotora ropa pachikoro pedu, vanotora ropa riya rekudonata. Saka inini ndakabva ndada kudonata ropa, ndipo pandakabva ndaitwa matest ndikabva ndanzi handaikwanisa kuti ndinge ndichidonata ropa nekuti ndakaonekwa ndiri HIV positive. Mukoma Nashi, to be honest, zvakandibata. Ndakaenda kumba ndikabvunza amai vangu kuti sei ndainge ndawanikwa ndiri positive. Inini ndisina kumbobvira ndakaziva murume, saka sei zvadaro. Amai vangu ndipo pavakabva vazokonfesta kuti vainge vakatondizvara ndiri positive. Mapiritsi ainge achinzi ainge ari emwoyo aya andainge ndichinwa ainge atori maARVs. Mukoma Nashi, zvakandibata kusvika pekupedzisira. Ndakambofunga kuda kuzviuraya kuti ndinge ndichifa hangu, but ndakazongoti handingatongeri Mwari, saka handina kuzombopedza chikoro. Ndakabva ndatiza pamba, ndikabva ndatanga kuita zvechipfambi nekuti ndainge ndisisina hope nelife yangu. Ndaitofunga kuti pamwe handirarame kusvika pandiri nhasi. Saka ndakazotanga kuita zvechipfambi ndichipinda mumabhawa kuMbare kusvika ndazosangana neumwe musikana uyo ainge achiti iye anogara kuEpworth. Ndipo pandakazotama kubva kuMbare ndichienda kuEpworth. Saka musikana uyu mukoma Nashi
ainge achiita mari nechihure, nekuti pazuva aigona kukechesa varume 15 to 20 achipiwa ma$3 US. Inini pandaitoti ndashanda ndinenge ndakechesa varume 5 ndichipiwa ma$2 US. Saka ndakazotanga kunyengetedza friend yangu ndichimubvunza secret yekuti why achikechesa varume vakawanda kudaro pazuva. Ndipo paakabva anditi ainge akaita zviya zvekutemererwa mushonga weLucky rechipfambi plus ainge aine njuzu yainge iri paari yainge akapiwa nambuya vake. Saka ndakabva ndati kune friend yangu ndinodawo mushonga wekuti ndinge ndichiita mari. Akabva anditi chitsvaga $20 US ndinge ndichikuperekedza kuna mbuya vangu vange vachizokupa mushonga. Mukomana ndakashanda neshungu, ndakaunganidza mari ndikabva ndakwira bhazi kwava kuenda kuBinga, ndiko kwainge kuina mbuya vefriend yangu. Ndakaenda ndikabva ndanosotwa, ndakatemererwa nyora, ndakabva ndaendwa neni kuRwizi ndikakumbirirwa njuzu yangu rinova riri shavi rekushava kuti ndige ndichigara naro. Mukomana zveshuwa gogo vakasota, ndikabva ndatanga kuita maclients akawanda, vamwe ndainge ndava kutoita vekutoramba. Munongozivawo mukoma kuti upenyu hunochinja nenguva inochinja. Ndakasangana nembinga yangu ine same status neni ende iri kutotaura iyo kuti inoda kundiroora, iri kuti haikwanise kuti inge ichigara neni ndiine murume kana ndikangoroorwa iri kubva yandiuraya. Saka ndakadzokera kuna gogo ndikavaudza zviri paground, asi gogo vakandipindura kuti ivo vachaita plan. Saka pandakazofona ndichida kubvunza plan, vakabva vanditi only solution iripo ndeyekuti gogo vanoda mombe 4 dzeblack nembudzi 4 dzeblack nehuku 4 dzeblack nemachira 18 meters. Panodiwa jira reblue nerewhite neregold. Kana ndichinge ndawana zvinhu izvozvo tobva taenda kumvura tonokumbirira njuzu kuti inge ichizondisunungura ndinge ndichizoroorwa. Zvino inini mukomanashi zvinhu zviri kudiwa handikwanisi kuzviwana, mari yacho handina, nekuti kukechesa kwatinoita iye zvino ava $1 US, sometimes $2 US. Kana wawana client inobhadhara, nekuti gore rino igore renzara. Vedare ndinoziva kuti aita chake hanzi ndihomarume, but ndakazviita nekuti ndainge ndiri bita plus ndaifunga kuti kana wava HIV positive hapana munhu anozokuda. Ndava kutsvakawo help kune vanoziva zvemanjuzu vanyatsokundijekesera kuti hakusi kurombeswa here kwandava kuitwa, nekuti ndinotaura nenjuzu yangu direct, inondiudza zvekuita. Ndinotoiona inouya mumba mangu kana ndichinge ndaita zvaisiri kuda. Mukomanashi ndiyo life secret yangu. Ndiri kutsvakawo help mukomanashi, ndava kuda kuroorwa, mbinga iripo iri kuda kubvisa mari, but kuti ndinge ndichibudira mbinga yangu pachena handisi kuda, nekuti kunyange akandibatsira akangoziva secret yangu chinozova chituko muupenyu hwangu mangwana, zvinozonetsa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndinotoiona njuzu yangu iyi inotouya kwandiri. Yo, ya zvakangoma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.